Bye. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That's the way by him. Do him. AFM. Yabe perera na. Tanyatso gona kuita nipa ino perera chapo chapo. See? Sana gona. Him. That's it. So him. Obodo muka odo inda. Swara kura recha. Today by him. Sapida FM. Satkanga anotirira no FM. Him number 5 today. Today by him number 5. Thank you so much, guys. Bye bye. Ndadango kuimbira himi yoyi. Ndango kunga kai gadzira kai bika kai gadzira zvitapedza. Paroza FM imbozivere FM. Gara Mumbai we. Kune corona. Gara Mumbai we. Toro wane corona. Right, him tinayo panapa. Toda kuita zvakanaka ndidzokorore. Inoti ngatimu kudzei Mwari. So yainyatso paradoi. Zvana zvangu zvisandikanganisa. Toda kuitanga patsva himi. Tione kwayasvika. Ichamboloda. Vanoziva AFM. Ona himi yanga saka ndiana ndoda ndidoneterawo himi AFM. Kana pana anoziva kunotengeswa mahim book AFM. Please. Link aine ku inbox kuno ndoda kutenga 1 muno mu UK because ndinoedzifara ndipinde zvangu AFM mazano achapinda but ndimuno weFM. Ndoda kuita ka song kangu AFM him. Ndakamira timboloda apa. Imboloda iri kuloda. Inoti ngatimukudzei Mwari. Ngatimukudzei Mwari. Lord, come on. Ngaimboloda tona. Anzi gara mumba. Right. So him iri kutanga towari iri kumboloda. Iri kuloda because zvinhu mustudio zvokuzigadzirira pamba mungozviziva. Right, timbona. Tigadzire takadai so. Yalodere. Almost. Think asara ne 2 seconds. Vanoziva AFM. Gadzirirai. Dakuitirai song AFM. Isitakakurira vanobva kwaMuzobwi kwaChivi kuzvishavani kwamazvihwa Mberengwa vanoziva AFM yanga ikasimbira pamazvihwa paya nekwaMuzobwi kunana Chivi song inoi taiitira timborangaridzana nasi 7th day kai but isoda kumboita zveFM kwati vanhu veFM timboita FM zvikafamba mushe tichiitira mahim every other day tichiimba him FM kusvika tapedza mahim eSarum. Right, totangira panapa. Right. FM him tichimuka. Imba himi taigadzirira instrumental. Right. Meno ndikareswa ndafunga kumusha manje. Totanga paswa. Right. 1 2 go.
yasakara moyona hemu yangu endakabhata kushavani. I'll try to do it perfect. Ndareswa but ndozvataimba tichiita kumusha kunana shavane mberengwa mazviwa bitiraitwa yabe
tsitsi dzake ke ihuru baba zino itirwa FM uya mwana wake huyo mwana wake wakafa kuti tipinde denga tsitsi dzake ihuru baba zino itirwa Number 7. last stanza number 7 kati